Ini ndinoitwa Charles Madzivire kumusha kuZaka. Asi ndinogara kunyatsime Burema uko. Dambudziko rangu rakatanga mugore ra2015 apo ndakashanya kumusha wachivhiya shato. Ini ndakashamisika ndichiona zishato rakabatwa. Riri kutochekwa nekabanga kanopinza tumaukapi tudiki tuyatu. Vakabva vacheuka. Pavakacheuka vakabva vaona ndini. Zvakavavhundusa nekuti vanga vasingatarisiri kuti ndingasvika pavachiita zvinhu zvakadaro. Chavakangogona vakataura kuti wauya nguvai. Ndikati ndakasvika manheru. Handina zvakawanda zvandakataura navo ipapo nekuti ndakabva ndarohwa nehana. Ivo vakangoti uri kuona mafuta aya eshato. Ndinoda kuti handina chandakazoteerera nekuti hana yangu yanga yakutorova. Ndakabva ndakuti ndakumbosvika ndimbonoona mazukuru vangu. Saka ndakavasiya vachivhiya shato. Saka ndakabva ndazonoudza vatete vangu. Ndikati mwana wehanzvadzi iyi yawatanga iyi. Wazviona nguva? Ndikati makuseni pandaenda kukomba. Zvikanzi yawatanga iyi. Ndikati kuendatanga ndeipi? Zvikanzi kutoona kwawaita iko. Ndiona sekuti watotanga nyaya hombe. Saka ndakabva ndatanga kurohwa nehana ipapo handina kuzombogara. Ndakabva ndatora secho yangu ndokutodzokera kunotsvaga malifts kwakutodzokera kwandaigara kwaMutare. Ende kubva ipapo ndiri kwaMutare upenyu hwakatanga kuoma zvokuti ndanga ndisinga vandaiwadzana navo masahwiri aya vanga vasingachadi kutaura neni. Ndaiti ndikasvika pane vanhu so vamwe vandaimbowirira navo ndaitongoona ndaionekwa senge munhu uya anenge akutosemesa asina basa. Mumba nemukadzi takatadza takatanga kusawirirana. Ndashaya kuti ndoita sei muupenyu. Pane pandakazongoenda ndichiti ndingonoita zvokugera. Saka ipapo ndichingotanga ndine about 1 week ndichiita zvokugera. Ndisina kana 1 week ndakuita zvokugera izvozvo. Bhozi mabasa anga akuramba. Ziso iri ndorakatanga kudi kudzima. Ndichibva ndaenda kuseri kwesingi kunogeza ndichikuti amen. Handina munhu wandakaudza. Ndichibvawo kuseri kwesingi ndichingoti gare iri racho richibva radzima. Zvokuti ndanga ndakuona vanhu vari veblack asi picture uchingoona kuti munhu awo weblack anenge ari murima. Saka ndobva ndakazoudza vanhu kuti ina ndichaoni. Kanzi auchaoni? Ndikati handichaoni. Kati chii? Ndikati handizivi. Saka takabva taenda kuchipatara kunotariswa maziso. Ndaenda kuchipatara ikoko havana kunyora kuti chii. Vakangoti heji yako iwe wototadza kuona. Vakanyora mushonga wavakanyora. Mushonga uyoyo ndakanzi ndodonhedzera 4 times a day. Saka mangwana makuseni ndakamuka maziso aya asingachadi asingachaoni zvachose. Ndakutotanga kutodi ita bofu. Kwava kuchidzokera kuchipatara kuya kwakunovaudza kuti zvikanzi rambai muchidonhedzera. Takabva tazongoita wiki kunetawo nazvo zvaakutoshamisa. Ndatova bofu kwakutongorarama ndiri bofu. Handina kuzodzokera kuchipatara. Kwakugara mukadzi ndiye anga achimhanya mhanyawo kuti tiwane kudya tomboenda kumachechi. Saka chandainoudzwa manje ndizvo zvokuti baba mune zvamakaona zvisingaonekwi uye zvinhu zvamanga mafambira imimi kuti muende munokumbira kuti vakubatsire zvinhu zvanga zvisingatomboiti ende manga musingatombobatsirwi nekuti ndivo vari kuita kuti muite marombe. Saka zvinhu izvi ndakafamba kwakawanda ndichingonzwa kuti ndizvo zviri kukonzeresa kuti ndiite bofu. Saka ndakararama ndiri bofu asi kuti
vamwe vaindiudza kuti baba muchaona ndakanamatirwa kawanda ndichienda kumaprofita izvozvi muri kuona here izvozvo handisi amuona ndinoona zvishoma nene asi usiku handitooni zvachose ndinoona ipapa munenge muri mumvuri muchiutsi fesi yenyu handisi kuiona maaction amunenge muchiita ndechiona mamovement asi kuti ndinyatsoona kuti munhu akaita sei handisi kuona kwamunofamba imimi muno nyaya inobatanidzwa here pano kuvhiyiwa kweshato nedambudziko ramuinaro zvinobatanidzwa zvakatowanda sokuti ndine matambudziko andakatosangana nawo ndisandava nebofu ndava bofu ndakatombosangana neupenyu hwekuti ndakarohwa nezvidhomu ndikaita mazuva 4 ndichitonzi ndakafa ndikatoti kutonzi kutofa nokuti hapana aiona kuti munhu aakufema but ndandiri pamunhu wamwari pandakaendeswa nokuti pandakamhanyiswa kuchipatara ndichinzi ndafa kudaro ndaimwiswa mapiritsi but mapiritsi acho ndaingoaburitsa nemvura yandii ndamwiswa saka vamwe bamunini ndo vakazomhanya vachinditora kuti aiwa munhu wamuri kuendesa kuchipatara hazvisi zvechipatara munhu ari kutofa mukaramba muchimumanikidza zvechipatara ndo vakazondiendesa kune mumwe munhu wamwari munhu wamwari akati vekuchechi kwangu ngatiimbei tichinamatira munhu ndo pandakaita 4 days ndiri pamba pemunhu wamwari ipapo ndakati z ndo pandakazogara navo pasi handisi kuona zvikanzi chii ndikati handizi zvakangotanga saka wakamboenda kumahospital ndikati ndakatoenda ndakatozonyorerwa tsamba kwandanda kugara ndakazobva kundakuenda kunoto ndakugara ikoko ndikanyorerwa tsamba yesocial welfare nekuti ndaitoenda kunana pari renyatwa ndichinotariswa asi hapana chaidi chaibuda pamaziso iwayo ndakavaudza asi hapana action yavakadi yavakatora kana kuti ngatifambe kana kuti mari iubatsirikewo kune kuchipatara hapana mukurarama ndakamboita security guard ndikamboshanda pakambani yandakatorwa ndiri private security ndichibva ndazotanga kudzidziswa zvenyumatiki nehydraulic mozi zvanyumatiki nehydraulic ikambani yandakamboshandira iyo ndichibva ndazoita kune imwe kambani pandakatorwa ndiri private security ndikanazopedzisira ndava kuinspector mapasi